Miti yese mihombe yakadai ine midzi yakadzika pasi apa ingaomeswe netumasheshe utwu. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, sesihlangene phela kolunye uhlelo. Ibizo lami ngichiyera, ngihamba loSokostina. Namhlanje phela sisendaweni etshiyeneyo, endaweni elingazake I think abanye lizwe, endaweni okuthiwa ungaphi BV. Namhlanje sise BV siliphathele indaba emnandi lapho okuthiwa kuloqaqa osolwe osolu olukwakuhlala khona inyanga osoluphuma ubunyonyo lobana abake bahlala emakhaya bakwazi ukuthi kulobunyonyo kuthiwa obujala uphuma ezikwakweni leziyana or ezimunywini ngiyakwazi ukuthi kuthiwa kuni soluxotsha phela osoko soko njani makuthiza ka. Achira pakaipa. Isusu tinowanzoti takangwara tisana sokostina ana mahomhomba tizvezvi kamahwani pakaipa takutiza mumakomo. Kamahwani. Pakaipa. E, tinokwazisai hama dzinodiwa vari kumativi mana ndofunga kwatiri kukwanai tiri kukwanai muri vapenyu. E, tadzoka ka tiri munzvimbo yeBV apo patiri kufambira kanyaya dzacho dzakasiyana siyana. Nhasi nyaya yatavinga isi nhau inofadza asi nhau inotokatyamadza kuti zviriko here zvinoitika here. Inhau yemasvosve atinoti mhamhasi. Hanzi dzaparadza gomo dziri kutyora miti tingati mazimiti mahombe ari kunzi idzo dzikasvika ipapo dziri kudya miti kusvika yatyora. Izvezvi kutaura kuno sango rato tingati gomo harisisina chinhu. Apa tiri kutaura kuti nemhuka dzanga dziri musango imomo, nzou hadzichafambe, mhuka tingati nyoka zvese, kana nana mukanya mahomhomo vakutiza havachagare mumakomo. Isu toziva ana mukanya vachigara mumakomo, asi izvezvi kuti munzwisise ana mukanya va havasisimo mumakomo. Saka ndo nhau iri kuitika. Saka toda kunzwa kuti chii chiri kuitika, zviri kufamba sei. Ha, ndingabona umkanya phela sebengasahlali e, e, emaqaqeni thina ompofu vela hasisahlali khona. So sifuna ukuzwisisa ukuthi eh, yisintu esikhona kumbe ngima-climate change kumbe nje ngokunye nje okube khona nje oku-natural. So yikho sifuna ukuthi sikuzwisise ukuthi kuyini sibili okwenzakalayo ngoba hayi liyakwazi ukuthi maybe singadinga sispraye kumbe yisintu yabungasa engxenye kusimpu ayisosintu. Exactly, antshi uyabona ukuthi indaba yangikhona ayifuni ukuthi izwisise. So mule Zimbabwe yikho esibuye lakho, sizathi sinike isikhathi lesi ukuthi abahlala lapha besitshele ukuthi kuyini okwenzakalayo khona ngale eqaqeni, sizwisise lani lithole ukuthi lizwisise ukuthi kuyini okwenzakalani eqaqeni, ngoba lathi asizwisisi, sizathi ukuthi sihambe siqhubekele phambili ngendaba leyi. Yikho ukuthi phela izwisiseke, okwamanje asikayizwisisi ukuthi lathi kuyini okwenzakalayo njenge-Drumas Meeting. Saka mhuri yeZimbabwe ndo nhau iripo izvezvi. Tichaedza kuti tinzwe vagari vemuno kuti vari kuti chivanhu here kana kuti zvinongodawo kungosprayiwawo mishonga zvongopera. Ehe, hayi manini ngalesi sikhathi sikwanisa ukuthi sinike abahlala khonapha bekhuluma ukuthi yikuyini okwenzakalayo mule Zimbabwe, kodwa phela ningakhohlwa ukusubscribe ku-Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nyaya yandiri kutaura pano inyaya yezvishamiso zvaitika munyika. Gomo riri pangu apa pavillage apa, ndo maibva nenzou, ndo maiuya nemakudo, ndo madzaigara kubvira tichiri kutanga kupinda. But iye zvino paitika chimwe chishamiso chikuru chekuti mhamhatsi, pane mazimiti mahombe akadai mazimunzema chii, dzatodana futi. Gomo iro rese raoma, chero mvura yakanaya sei hadzisi kana kutombosiya kudya. Saka ndikutoona kuti gomo iro negomo iri riri pamhiriri akaparara ese ari makomo maviri, ko vana vanozoonawo chii? Ndo makomo ane zviyerwa zvenyika, ndo makomo aiuya nezvikara zvemadziteteguru. Saka ndachiti hameno kana kuti ndeve Vanonzi ndevetinary here vanoita zvekuuraya zvezvi vachibatsirana ne vachibatsirana ne nesu kana ti venhingirikiri vatibatsirewo. Saka ndati imi zvamauya vana vangu, bheta nyaya iyoyo moti yakataurwa uko, pamwe ingatyise mapurezidendi one vamwe vakatibatsira kuti chii chatingaita kuti yasarawo miti mishoma nezvigwenzi zvichamhodzi idzi zvozobukira pagomo iroro. Okay, zvichireva kuti kune vanhu vari kutema miti panzvimbo iri kuera mamhatsi mamhatsi tumasvesve tudiki tuye tuye tudiki diki twokumhanya maningi twomomotera tunonzi tunouraya nzou utwo. Kana nzou chaidzo hadzichauya, makudo akatombouya mumwe musi ndiripo. Eh, ndadaidzwa nevazukuru vangu vari padhuze nemunda uye saka makudo kwangu kune mbwa, ndakati regai tiende tivabatsire zvauri kuti haasi kutiza vanhu. Achimbva auya nepo akamhanya zvekuti kana imi musvike kana musina bhutsu kana magambutsu pamakomo iwayaya nemhamatsi. Saka zvimwe zvasowedzera kuti ndinyanye kurwadziwa inyaya yekuti kana handiziva kuti mhamhatsi idzodzo ndodzakuita kuti vanhu vatye kufudza mombe here kana kuti kudii. Tichibva pano kana kune BV1 yeuko, mombe dzavo nenhingirikiri iyo zvingasiya. Ndakavharira matanga matatu, ndakabatsirana nevillage kati vakutya kuteera mombe nekuda kwemhamhatsi. Isusu takauya kuzorima, ine handikorokoze, but ine handikorokoze, ndakauya kuzorima, ndorarama nemunda ndichiteerera zvotaurwa nemudomeni, zvekuti kana vemapurosina ndakatovakunda kurima gore rino, asi apa handisina chandinacho nevana nekuda kwemhamhatsi. Handiziva kuti vakauya vanhu vacho vakati ndezvemhamhatsi, hurumende inenge yakuvabatsira kuti vandibhadhare nekuti madestroyerwo aitwa uku. Hatingosiya zvakadaro nekuti miti iyo iri kutopera zvekuti dzakazodanha futi chimwe chikomo ichi. Tiri kureva kuti imhamhasi atinoti masvosve ari kuuraya miti, ari ku Mahunde emiti akadai akadai kuti kana takabatsirana maoko edu kuti tiri gumbatire hwani, hatigoni kuri gumbatira. Miti iri kudonha. Inotanga yaoma ino izvozvi gomo rese makasvika dai pangaro padhuze zvekuti iri pamapikicha inenge yakaoma, inotanga yaoma kudai. Kana yakangooma chete, paya panoitika kazuva paya panozotanga kuya mvura, yobva yatanga kudonha manje, yobva yata dzikutodistroya kudarika nzou. Zvamaigara nenzou hamuna kumbobvira maitika chishamiso chakadaro. Sekuru, tinoziva kuti makomo iwawo anosvika zvikara zvakadaro, makomo anenge achiyera. Hapana chimwe chinhu chakaendwa ikoko chikakanganisa zviyera zviri mukomo here? Because kana ranga richiyera zvikakanganiswa, zvinenge zvakuita sei, zvakutanga kuti zviratidze kuti aiwa, takakanganisa. Makambobvunza vechikuru, masvikiro enzvimbo, kuti chii chiri kuitika pakomo iri? Zvandakaita ini, takambotuma vhidhiko, asi hatina kumutuma nenyaya iyi. Ini ndoshanda nemavhidhiko zvakare, ndiri muema, ndichishanda futi nemasabhuku nemasvikiro iwayo. Saka pane dzimwe dzatakambogadziriswawo kumasvikiro nechii, asi panyaya yemhamhatsi ini ndakati kuema nechi vanhu vakaona kuti ndo zvazvakuita kudestroya. Ndangoti pamwe kuchinja kwakuita nyika, handiti kune inonzi chisaikoro iye. Ndakati ana Freddy, ana ani vese vakubuda tasingavazive, saka pamwe ndo zvakungoita nyika yacho yakungodi. Kana manaira aita mvura gore rino, zvanga zvisati zvamboitika kubvira tichikura. Saka ndingoti pamwe kuchinja kwenyika, asi masabhuku ndakatovaudza zvekuti vhidhiko hapo, ndandatova ndichida kumutora kuti tozotaura nyaya yacho tese. Sekuru, matsanangura kuti imi munoshanda neveEMA. Chii chamakaita neveEMA panhau yechiitiko chiri kuitika munharaunda menyu, munzvimbo menyu? Isu patakagumeresera kushanda neEMA, taishanda nezvemoto nevanhu vanongotema tema miti inenge isina nhingirikiri, asi apa pakangoperawo EMA simba, ndezvati vakapedzwa simba nehurumende here? Panyaya yemasvesve iyi, ndini ndaitovati ko zvino hatigoni kuona here vamwe vakuru vanoenda kumusoro, tosvitsawo nyaya yekuhurumende kuti tibatsirwe? Pamwe ana MP havagoni kuzviita nevamwe vese ava. Alright, tichisiya zvemhamhasi, hapana here zvimwe zviri kuitika pagomo iroro zvine chekuita nekuvhiringa nzvimbo yedu? Ah, masaramutsi mamwe ekuitika kunze kwekuti zvinhu zvaifamba nemo nemombe nenhingirikiri zvese ndozvisafambe, asi zvimwe zvekuti maona zvinotyisa mati kudi aya hapana. Asi kungoti chishamiso ndochinoitika kuti ko mvura zvairi kunaya yakawanda kudai. Ko miti yese mihombe yakadai ine midzi yakadzika pasi apa ingaomeswe netumashweshe utwu. Asi mashweshe mahombe kakada kuinzana netswindira dziye dzamunoti ponde ponde dziye, but tunowanda manje tichimhanya. Okay, toziva kuti nyaya dzakadai most of the times dzinonyanyogadzirwa nemasvikiro enzvimbo nevanoti ndomhondoro. Ko hamuna kuvaedza kuti huyai muone kune nzvimbo maybe yasviba, maybe kune pa, pa gomo rinoyera rakutanga kuita zvinhu zvinoyera zvisinganzwisisika? Hamuna kumboenda nana sabhuku here? Apa sabhuku anga asati aenda nekuti tanga tine rimwe svikiro rarinaro rainzi Sekuru Gono, ndaishanda navo. Toti ivo aziyana varipo, tinoshanda navo. Kana pane zvirikwa zvenyika tinoshanda navo takabatana nemasabhuku. Asi apa senyaya iyi zvanyanya gore rino, ndopa zvanyanya. Gore rakapera zvakamboita mbijana. Apa nyanyiro inu mandati masabhuku, mukuona here zvikuitika pagomo iri? Timba taenda nasabhuku wangu Zvomoyo. Ini ndotonzi amhondoro futi, ndakatopiwa nickname yekushanda nemasvikiro yekunzi amhondoro. Taenda kuye emva ko ndezvekuti haunkwire mugomo, kungosvika pamisha yenakapfupa rupai takatarisa takadai, kana nemi munorwadziwa zvekuti kana pane vane magonyeti ehuni. Asi taiziva zvigunguru kumarondera kwedu kwaFuramera kwaChihota uko nekuMhondoro watakabva kwana Musinami uko, taiziva zvigunguru nezvimiti zvichisungirwa. Miti ingagoborwe kudaro here munyika mune vanhu nemasvesve? Hurumende yorega kutibatsirawo. Saka masvikiro apa akati chii chiri kuitika? Aa, zvemasvikiro apa panyaya iyi hasati aenda, hasati vaenda. Asi nyaya yekuti mama mangosvikawo, asi nyaya yanga iri ndangotiwo zvamauya, hatingamire kuti titange taenda kumasvikiro. Mamwe masabhuku angu ndinawo pano ana Rung'anga, asi pane mumwe wandogara naye kuvhireji ikoko because ndoshanda nemasabhuku ese. Asi vamwe masabhuku ndinawo pano, ndosaka vese ari 12, hapana zvanyaya vanopinda vachindisiya. Ini ndotomupurisawo masabhuku ekutoti dzimwe nyaya hapana ipapa pafutwa nemusangano wenekuuya kwenyu asipo. Ini ndoshanda ndiri mupurisa wamasabhuku, ndoshanda zvakare ndiri kumusangano ndakamira saPC. Hapana PC muhombe kudarika ini muno kubvira tichipinda muno pamasabhuku nekuna madzishe nekuzverwa zvenyika ndenge ndiriko, zvekuti chero vakadzi chaivo kaona chiwachera murukova ndotosunga, nekuti tukova twedu twemvura dzinobuda pasi pemvura yotwu yekuti panenge pasina kana painobva, inongoerekana yakubva pasi patsatsi pai, totosunga kuna nyanja uko. Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe yose. Zita rangu ndinoitwa Samson Makore, ndiri kuBlackmore Valley. Ndiri kutsigira chiitiko chataurwa chegomo riri kuoma miti maringe nemhamhasi. Mhamhasi dziri kukwira miti dzichimomotera miti, miti yose yobva yadi yobva yaoma. Zvakafanana negomo ratiri kuona iri, rinenge riri green, iro regomo rakati kurei kwazvo. Saka mhamhasi dziri kupinda dzobva dzaomesa, dzaomesa miti yose. So far miti yaoma yati wandei, gomo rese radi rati kurei. Ndofungidzira kuti kune munhu aigara ikoko ainzi Nyati, vaiita zvechisvikiro. Saka akafa gore rapera nai muchinda uyu unonzi akanovigwa muninga. Saka ndiye munhu anga akagara ikoko tichishanda naye sesvikiro. Saka mukushayika kwaakaita ikoko, zviratidzo zviri kutaurika panapa nezvatakaona zvakuratidza kuti anga ane chekuita nechivanhu. Okay, kana muchiti mune zvamakaona, zvii zvamakaona before musati maona mhamhatsi? Muonero watakaita, takatanga kuona miti ichioma, tikatadza kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka mukuzosvika padhuze paya paya takabva taona kuti mhamhasi ndo dziri kuomesa chi dziri kuomesa miti. But chiri kutishamisa ndechekuti gomo racho rati kurei, distance yacho yatorwa nekuoma kwemiti kwe. Saka zvinhu zvaakutotishamisa kuti chingave chii chaakuitika mudunhu munomu? Zvichida pane chakakanganisika here pakufa kwakaita vaNyati vacho, kana kuti hatisi kuziva zviri kufamba sei. Saka mukuru vati vaNyati vakavigwa mugomo iroro? VaNyati havana kuvigwa mugomo iroro, vakanovigwa kuseri, nokuti vaNyati vanga vakagara vakaganhurana nerwizi runonzi Mupfure. Saka vakanovigwa muzasi, but gomo riri kunoku kumusoro kunoku ndokwava kuoma miti iyoyo. But yanga iri nzvimbo yavo yose yavaishanda. vagere ikoko. Ivo kugara kwavo mugomo vanga vane kumba here kwavaigara kana kuti vaitoraramira mugomo iroro? Ivo vairaramira kumba kwavo kwanga kuri ikoko kuseri kwegomo vari paclaim pa but vachiita zvechivanhu chavo vari ikoko. Ndofungidzira waingoti ukasvika ikoko usati wasvika pamba pavo waitotanga kubvisa bhutsu wobva wazosvika pamba pavo. Iyi vakashaya sei? Vakarwara here? Vakafa zvakanaka here kana kuti pane zvakaitika? Mufiro wavakaita hauna kunyatso kujeka nekuti vakangorwara nguva diki diki ndobva vatonzi vafa vakazonofira kuchipatara naye. Sezvo imimi maimboshandidzana navo munovaziva, hapana here zvimwe zvinhu zvavaimbotaura zvine chekuita nechivanhu kana kuti nerufu rwavo? Ya, kushandidzana taishandidzana navo, asi kufa kwavakaita tanga tisina fungidziro yekuti vangarware kusvika pakufa. Vakafa havo vasati vatiudza mamiriro akaita gomo ikoko, asi chataiziva ndechekuti waiti uchisvika kuarea kwavo waitobvisa shangu wotobva wapinda papi kumba kwavo ikoko. Ichokwadi here chikutaurwa kunzi kana mombe dzichaende ikoko nenhau yemasvosve? Ya, ichokwadi, nokuti ng'ombe zvadzinoita dzikafambwa fambwa nemhamhasi, nekuti mhamhasi dzacho dzakazara pasi pese, saka pakufura paya paya hadzisi kunyatsokufura zvakanaka, saka dzinobva dzatotiza mugomo imomo dzakudzoka kuminda, dzobva dzadya muminda yevanhu. Imi munamboedza here kunoongorora kuti muone kuti dziri kubva pai chaipo, mungava mutyuru here kana kuti dziri kutangira papi? Ya, kuongorora tanga tisati tanyatsokuongorora, taa tichingoitora senyaya diki, but tiri kutoona sekuti nyaya inenge yakuti endererei mberi nenyaya yekuti miti yacho yakuramba ichidi ichioma, mombe dzakudzoka imomo mumakomo dzakutoparadza minda yevanhu. Kunobvunzira hedu vatungamiri vechivanhu tinavo varipo vataurwa ivavo. Tine svikiro rinonzi VaZiyanyu, ndo svikiro raishandidzana naVaNyati. Tanga tisati taitora nyaya iyi senyaya diki diki, but takutoona kunge nyaya iyi iri yakatokura, ine chekuita nedunhu redu. Okay, vamwe vanoti maybe takubvunza nezvechivanhu chete. Makambozama here kuti motsvaka insecticide, moenda ikoko mombotaya kuspraya kanzvimbo kadiki muone kuti masvosve here, yainzi mamhatsi here o ndezvimwe? Okay, kuenda hedu tanga tisati tambotorana sedunhu kuti tinotarisa kuti tione kuti masvosve ari kubva sei, but tanga tichingoona gomo rese richidi zvekuve masvosve, takatoona kuti masvosve, but senharaunda tanga tisati tatora danho rekuti handei ikoko tinoonesana kuti tingadii. Tinoitwa VaGasva, ndakamirira sabhuku Zvomoyo, ndichitsigirawo nhau yemasvosve ari kuparadza gomo rekwedu. Masvosve awa tinovati mhamhasi, tumasvosve tudiki diki tunongoonekwa twakapararira pasi tichikwira mumiti, saka panoita tunamo tweblack tunenge twakanamira muti kuti ndizvo tinodya namo idzodzo kana ndo tinogadzira namo idzodzo, handizivi. But mumugomo imomo miti yakuoma, unongoona miti yakuoma zvekuti chero munhu akada kutora huni hadzitoreke. Masvosve hamunyanyi, hamupindike zvekugaramo. Ukangofamba urimo uchifambamo kana usina bhutsu kana magambutsu, unotorwadza zvekuti hamupindike. Chero makudo chaiyo totoona achikrosa achitomhanya munzvimbo iyoyo pagomo iroro. Sabhuku, tinoziva ndimi munoshanda neutungamiriri, maheadman nemadzishe. Chiitiko chakadaro chati chasvika here kuvakuru kuti mombogara sedare moona kuti zvofambiswa sei munzvimbo yenyu? Apa hatisati tasvitsa chiitiko ichocho kuutungamiriri, asi samasabhuku taingogara pasi tichingoonesana kuti munozviona sei, munozviona sei. Inyaya isati yasimudzwa zvayo kuti kuende mberi. Tinoona sokudaro nokuti tikatarisa chero dzimwe nzvimbo kuine masvosve iwo ariko, but hakuna chiitiko chakadaro chinoratidza kuti gomo iri, makomo iwawo akasangana netsaona iyo, hakuna. Ndiro iri gomo redu chete. Zvakasangana netsaona iyoyo. Saka tofungidzira kuti panogona kunge pane chivanhu kana chakakanganisika kana kuti chivanhu chiri kuda kuratidza kuti pane zviitiko zvinoda kuitika. Tomafungiro eduwo. Ah, zvichireva kuti muchatozonogara pasi monzwa kuti zvinofambiswa sei. Tichagara pasi toona kuti tingaenda here kumasvikiro kana kudii kuti vaone kuti dambudziko ripi ringagadziriswa kana kuti hurumendewo inogona kutibatsira kana kusipureya masosho ewo anogona kusipurewa umwe musi panogona kunga pasinawo chi pasinawo chivanhu hurumende yotibatsira kana nemishonga yekuti asipurewe because rikangopinda masosho ewo akapinda mune megomo handiona nyika ichiparara nokuti ari kurova zvekurevesa miti yatooma zvekuti vanhu ukatosvika pairi unoti hapana pandawana huni asi hamupindike mugomo iroro huni idzodzo hadzitoreke nemasvosvewo zvapane here chimwe chiitiko chakada kudaro kubva pafa svikiro chaiitika ichocho uyezve svikiro riripo masvosve iwawo aimbobudawo here Hama Svosvewa akatangawo kusvikiro ratoshaika riripo hatina mbosangana netsaona iyoyo eh, asi hapana futi zvechimwe chiitiko chatingati chatati taona kunze kweichocho ndo zvega zvatiri kunyanya kuona pamugomo iroro eh, pasvikiro pane here mwana kana kuti tingati weukama asara achiita basa raiitwa nababa svikiro ranga riri murume handiti e hapana here mwana ari kuita izvozvo haa pari zvino hatisi kuona asi aripo anotungamirira zvavo semhuri asi chivanhu chichiri kutevedzerwa pamusha uyu nekuti hapasvikwe wakapfeka bhutsu unotokumurira bhutsu kunze wopinda mumusha imomo e, kumhoresana munoita zvekuombera makapfugama chichi saka chivanhu chitoratidza chiri kuchitevedzerwa pamusha uyu vachiri kutevedzera chivanhu ivo vemhuri hamusati mambosvika kuti mumbotaura navo Hatisati hatisati tambosvika zviri kuti titaure navo chiitiko ichi asi vanogona kunge vachizviona asi hatisati tambokurukurawo tese panhau iyi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga nhau yatanga tiinayo mainzwa iri kutsanakunwa kunzi masvosve ari kuita kudya miti kutema kunge vanhu vari kutotema kwekutema isusu tainchifanira kunosvika ikoko but takutoda kutanga tanotsvaga magambutsu e, hembe dziya dziya dzinoita kuti tinyatsosvika timboona nekuti izvezvi kutara kunoku vana havasi kusvika mombe chaidzo hadzisi kuenda ikoko nekuti dziri kutobva dzichimhanya makudo hakusisina saka ndo zvatanga tichida kuti E, vanoita nezveenvironment mm. veema vanogona kutibatsira voona kuti chii chiri kuitika zvimwe kuda vanogona kunge paine mushonga unoda kuti ungoiswa uspray masvosve obva apera asi zvekare tanzwa pachitaurwa nhau ine chekuita nechivanhu hanzi gomo iroro paigara svikiro paigara svikiro panga pasina masvosve asi svikiro parakafa pakutanga kubuda masvosve Masvosve ekuti atokatyamadza vanhu vese madzimambo asi havasati vazonyatsogara havo pasi kuti vabatisise kuti chii chiri kuitika sekutaura kwavaita hanzi tichagara pasi toedza kunzwa kuti chii chiri kuitika mm. asi ndozvatiri nyaya iripo kana pane ve nharaunda voona kuti zvinobatsirika sei pamwe chinhu chingori simple tisati taenda kure chiyera pamwe anongoda kungosprayiwa nzokuti sekuru handei tinoona kuti nzvimbo yakamira sei asi eh. zvatiri kutaura ndofunga chikomo icho ndochatiri kukuratidzai izvezvi hatisati takunosvika nekuti hanzi ivo havatodi kusvika nesu koz havasati vane manjombo kana kuti zvinhu zvekuti vanosvika so ngiyathemba lizwile balalela ukuthi Abahlali eh, besigabeni lesi kade bekhuluma ukuthi hayi indawo leyi sibili khanya asikwazi ukuthi kuyini okwenzakalayo ngemva kokufa kwani kwesangoma lesi so abanye babesithi maybe kule nto eyenzakalayo esangomeni kumbe kule nto esala isangoma lesi kule nto eyasala ingakhulumanga ukuthi lingayenzi so kumbe ya maybe yakavigwira zvisiri izvo yako ameno eh, zvinogona kuitika kuti pamwe pane zvavakasiya vataura zvisina kuitwa mm. pamwe pane munhu arimo munzvimbo ane zvaakaita mm, mm. saka dzimweni dzenguva iwei yekutaura ka munoziva kana mubhaibheri mwari vaitumira matatya eh, eh. zvipuka zvakasiyana siyana asi zvaireva chimwe chinhu kodwa balaleli ngalesi sikhathi sizathi hayi singagijimeli phela ukuthi siye esintwini njengoba abanye batshona sithi indaba ligijimeli kwesintwini sizakale sithi beke benze i-experiment beke bedinge phela um umuthi lo wesikhiweni beke beyisprayer sibone ukuthi Ayafa yini buyafa yini ubunyonyo bangikhona? Saka izvezvi tangomira kuti tinzwe kuti ivo seutungamiriri vacharonga kudii kuti vadedzere veutano veema vehurumende kuti vaone kuti zvii zviri kuitika. Zvimwe kuda kungoda kungospraya zvobva zvapera, asi panguva imwe chete kana maybe vakapiwa mukana toona kuti chii, kana zvazokonewa vochifambawo vonzwa kuti chii chiri kuitika. Pamwe zvine chekuita nechivanhu, pamwe pane zviri kutorehwa nemasvosve iwawo. Asi kutaura kuno hanzi gomo iroro chero riri green zvezvi rapera, miti yese yadonha, miti yakungooma. Inini chandangoti kana maona ana Mukanya vatiza mugomo, Vana Mhofu vanogara sei? Ii, ana Mhofu vangazonogara sei? Mhuri yeZimbabwe, kufara kwatiri kuita senguva dzose, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe Makiwe Mukaranga. Iwe Makiwe Mukaranga. Iwe Makiwe Mukaranga.